Mabhinya muri wadi here? Ah, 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 o murumbo ramba nhasi. Mabhinya muri wadi here? Tinofara. Good hako iwe. Nokuti hatina kwatinonzvenga kwatiri kuenda nako nokuti tiri kupinda mudziwa shamwari. Urunzwa. Zvakaitwa neakaita handizvo here? Nhasi uno zvakunetsa yagakawara akuchupa mukati memusha. Asi mukomana wangu uri kundiudza kuti maita dare remweya wemufi uri kunetsa mukati memusha. Ndizvoka. Asi wanetsa mukati memusha so kune vari kutenda vamwe woti ii vamwe wotenda asi hondo yanonetsa ndaona paita mweya wemufi asina kufa zvakanaka ndonyaya yanetsa yatokonya madzinza mairi newari joni newari harare newaripi taakutenderera musoro ndokunzwa kwandiri kuita nemukomana wangu panapa tiri kuwirirana vakatidairanika zvakanaka musharukwa unoziva chii shamwari unoziva chii wakomana ndaa haiendi pamutiba ichokwadi inoenda pamunhu yapinda pamunhu ka inonongedza munhu uyu one asi ichibata dzinza lese ndiri kuona mune mweya wengozi uri kutaura panapa uri kunetsa usina kufa zvakanaka une kuurayana neminyetura nenyi yanetsa nyaya iyi asi ah, yazvimbira baba ndaona ndaa yapinda mumusha ino wabereki sawira uri wadi hondo inopera nehondo asi zvinhu zvinotaurirwana dambudziko randiri kuona riri kunetsa panapa nderekuti tiri kuenda mberi tombotenda topedza todzokera futi pai mumashure muri kunzwisisa warume chikotsa kana wafunga kugomera mwana chibva wagomera mwana aurike wozorora kamwe nakamwe tikuwirirana here makomrades tikati ende dzoke ende dzoke ingozi mweya wemufu uri kutekaira uchitaura uyu pane here ari kupikisana nawo pane here uri kuita nharo naro asimudze ruoko kana kuti ati a ah, ini ndikupikisa kadaira ndakasununguka tinotenda zvino zvazvinoita varume kana tisina kupikisana ahona ah, kwahambira muchalipa ah, mukutolipa wakomana kana tisiri kupikisana ba ngatiripei mapedzero enyaya dzakadai jesu haapindiri baba ndosaka akati kana wadai enda unolipa ndo mushonga wa mazwa tingasunge mabhandiriya toita upirisita toita mafata toita chi hazvipedzi mweya wemufi pano ndandine rafata akapfuka pano fata ashupa vanhu parongo laini pabhonda apa asi ndifata saka kutaurirana diko pamberi pamwari hatidi kuti vana hona iso anomuda mukadzi akudai ndiani kana kunzi iwe muroora wako unoda here upenyu hwake tichamuita stori nei hapana saka kana zvadai ndinokumbira mwoyo yenyu nekunzwisisa kwenyu tiite chinhu chimwe chete tikwanise kusunungurawo unogarwa uye nekusunungura watakatadzira tawirirana musharukwa Hero kadare ringarambike here dare? Harirambike. Riri pachena. Ah, zviri pachena. Zvakaitika. Good. Kana pasina nharo mwanangu, ndinofara unorerutsira dzinza rako nekurerutsira rudzi. Mazuva ere wakomana, rangarira dzinza rako. Handizvoba zvakaitika zvakadini tapa kugadzirisa sawi ndatsika mwana wako nemotikari ba afa takuya koti sori ndikoti nyaya ipei tomuisa kupi tomuvhara kusvika rini nhasi wana kuita maaccident nenyaya iyi nzimotikari wanoda kuzvisungirira wari kurambana newakadzi wanoda kudidini ya pwititi pwititi zvino mushonga wengozi kudini mudhara kuripa hatina imwe nzira kana mutumwa nowa kana mininoda anotaura kuti chimboenda woripe mwanangu wakasununguka ende anokutambira futi nemaoko mairi kana wati ndadini ndadzoka Nyaya yenyu ndikuona ihonde ngozi. Tikuwirirana. Sawira. Ndizvozvo. Ndinokumbira kutaura newe. Ndisati ndaenda kure. Ndinoda kuti nditaure newe. Ndichitaura newe padare rako. Ndichionesana. Oh. Padziri kurova dziri 2 apa, alright hazvina mhosva. Ngandifambe ne 1. Aiwa sahwira ukadai so manje unozviziva kuti wese wanopera kubudirwa unoti ukabvapa uchibata uyu uchibvapa uchibata uchibvapa uchibata uchibva wanopera wese saka uda kubata pamwe uda kubuda futi pamwe warupikisana newe Warume, munoda here kuti mhepo iyi ibate pavanhu 10 kana 5? Taurai zviri pamwoyo penyu. Inini ndinofamba nezvamunoda imini. Muri kuda here kuti ibude pamwe pa 4 5 kana kuti tiri kunzwisisa ndochichinyengerera kuti tinzwe dare titaurirane pane zviripo. Akundokumbira pane umwe iyeye wacho ataure. Amukumbira Ndazvinzwa. Ndazvizwa. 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 Wanaambira uyai side. Fura hapo ndapa. Sekuru. Makambotaudzana nemhepo iri kubuda apa. Makambotaudzana nemweya uri kubuda apa. Hamusati. Takambotaudzana kumba uko. Saka takazoita kuti tiuye kuno. Wo makambotaudzana kumba. Kumba uko aiti iwewe ndiwe. Mbomira. Ndinoda kukurukura nemi hombarume. Hombarume nhau yandinoda kutaura nemi ndeyekudai so. Iyi mhuri yako ke? Iyi mhuri yangu. Radzinza rako toti toti dzinza rako. Kanditaure ndichidaro. Ndizvo ka? Mimi ndimi mukuru aripo. Ndizvo. But ndiri kuona ka ndimi muri kunongedzwa ka nemhepo iyi pamusoro pekurarama mukati meupenyu hwenyu. Iyi uri kunongedza inini zvikwa. Mufi ari kutaura apa kana kuti mweya uri kutaura apa munouziwa here? Apa mufu yanga iri shamwari yangu taitobvira kufambidzana. Oh, zvichiratidza kuti munoziwana, makamboonana, mukambotamba mese. Aiwa, taibvira kutamba tese yanga iri shamwari yangu. Right. Munotendawo here mhaka yaari kukupai hombarume iri kuuya mukati medare renyu kana kuti imi muri kupikisana naye? Apa ndiri kupikisana nazvo pane kuti inini ndaifamba naye. Zvino apa apa pamushonga apa apa ndipo ndiri kuti mushonga wacho ndipo ndiri kuti. Munopindura mubvunzo. Muri kupikisana here nedare raari kutaura pamusoro peupenyu hwenyu? Hatine kupikisana apa ndandiri kubvuma zvese izvo akataura ndakadini. Ndakazvibvumira pamushonga bedzi ndipo ndiri kuti mama. Oh. Handina kuubata baba. Oh, kumwe kwese muri kuwirirana asi pamushonga apa ndipo muri kusiyana asi zvimwe zvese gedye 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 zvino pamushonga apa Pamushonga apa. Ndipo mabva manyangara. Ndipo mabva matanga kuti handizvoba. Ndakuti kubata kwacho Imimi ndipo muri- saka maona time. Chimbomira sawi. Anditi uyange ishamwari yako. Taakafaiwa ngori kuti. Anda ndandiri kokumba. Wanga uri? Wakaenda here komuchena? Eh, ndakaenda komuchena. Wakaenda komuchena? Ndakaenda komuchena. Shamwari yako yakafa nei zvinosahwira? Iwe wati ndiwe wanga uri best friend yacho pashirungu. Shamwari yako yakafa nei? Iye uri kutaura kuti Ndikubvunza iwewe. Wakafa nei doro? Pakamwiwa doro wanga uri. Mamusimetsere kudore, inga mamuri metse wani kudore. Inga mamuri metse wani kudore. Inga mamuri metse wani kudore. Mamuri metse, muimwa metse, muitamba metse, muimwa metse, muitambidzana mukombe, umwe wako kubvabva. Handi ndizvo? But wonaka wana wako wakuperera wakupedzwa wana. Wana wako wane mhuri yakupenga, wana wako wakupedzerwa mhuri. Nenyaya iri pachena. Ini handisida kukumanikidza ba inini. Asi da kuti tigadzirise dambudziko. Ribve mumusha mako, ribve muwapwere wako, ribve mudzidza rako zvakanaka. Wandona. Handizve? Ukaona mweya wakumuka so, kwaari kubudirwa ndiani wako? Hanzvadzi yemudumbu. Mai wake baba wake. Mai wake baba wake. Asi tiri wamwe. Asi muri wamwe. Eh. Saka zviri kudzinza kwenyu. Ndokwachiri kubvondokera ndizvo? Dzinza redu. Nhai mimi tiri kuwirirana here Shona? Ari kubudirwa ndiani wenyu? Hanzvadzi yedu. Ihanzvadzi yenyu. Eh. Kwamuri munomuti ani wenyu? Ari kubudirwa uyu. Ihanzvadzi. Kutu. Inini ngozi ikatadzirwa kumba kwenyu, ichibuda kumba kwenyu. Hatina imwe nzira ba. Kana kubvunza wetse wakamira awa wetse wane watori nadzo dziri kunetsa kumba kwavo. Mufi akakanganiswa uko uchiona uya kobuda mudzinza menyu. Ukaona midzimu yenyu yanyiswa kusvikira pakuti sauya buda hako utaure pane nyaya. Nekuti rudzi harusi rwedu. Kudenga kune matare newafi wakaenda kare kare wanoti ichi handidi pamusha mangu. Munoona wakuroteswa unzi taramba kuti ufe. Matare anenge ariko. Mukaona midzimu yenyu yakunyiswa mhepo ichibuda pamwana pa, pa, pa wenyu ndo saini yekutanga kuratidza kuti mabvuma defeat. Mapanzwisisa? Chiri kunetsa inyaya yekuti kungopupura chokwadi basi, asi chautanga kunzvenga ndikuchishaya ini. Kumwe kwetsoka wanga urimbobvuma mushe mushe, apa wakuti pindu. Chinonetsa manje, ava vakatadzirwa vanoshaya kuti vanokutambira isei. Mukauya muri kuti uku kumberi ndirwavhi, kumutsana imbewa, wanobva wapusa. Handiti? Asi mhosva haiendi pamuti. Tarisa wana wako isa ruchema. Makuwa mangani aitika kumba kwako akonzerwa nemunhu. Dzinza rapera iri wana waviwira uku. Wamwe wari uroreka ba usugara mushe bako warume. Handizve? Daira mudhara. Handizve? Saka kana dambudziko rabuda pachena kuti ndigadzirise ndiende kumba kwangu chanetsa chii? Hmm? Chanetsa pa chii? Ari kuchema ndiani wako? Ha? Munin'ina wangu. Munin'ina wako. Mumba make hamuna rugare. Ndikunyepa here? Pupura wega mukoma wacho nemi hama dzacho mumba memunhu yamuna rugare. Ndikunyepa here? Munhu yakabvira kudhara achitaura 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 mukati memusha. Ndikunyepa here werudzi? Ha? Ati mai muita benziko. Nhasi chatumbuka chimbambera chapachena. Wamwe wakamuti ndiwe wakaromba. Wamwe wakamuti ndiwe une nyaya. Aiwa ngatidairane ka nhasi nguva yakwana. Wamwe wana wakuenda kopinda matsaona wakutsika vanhu wakubva nemamotikari wakuita sei? Kuri kuda kwenyaya idzi. Tingapedzere mambo nguva. Musharukwa maoko enyu akasvipa. Ini handidi kubhenda bhenda apa. Inoda kuti tiwirirane. Kana woda kuti tibatsirane ka tobva tataurirana mushe. Ndochikuisa pakanaka kuti dzinza risakurowe risakupopotere. Toyanana ndokubatsira. Ini ndiri bhiriji rewakatadza wakatadzirwa newafi nenda pakati nepakati. Handizvo? Chakuita kuti mhuri itendere musoro inyaya yekuti unombobvuma uiramba. Ukanga wati wega wati ufonera vana vako ukati waundimanikidza wauri kunditi. Paa pamberi mhosva iri mumba. Ende mberi dzoke hatina mutemo iwoyo shamwari. Kana wafunga kupfimba musikana ningokuda ningokuda. Kwete ndaandiri kutamba ndaandiri kufunga kuda. Ah ah hatiwirirani. Handizvo sawiri. Tinofamba nedare zvakanaka. Tingaite n'anga 10 15 dzimwe dzokubhabhadzira dzimwe dzokurasai dzimwe dzoita sei. Iyi ingozi munopera nayo warume. Mazwa hatipedzi nguva sahwira munopera nechekuona. Harisi gumba makaurayana pahuku next door. Handizvo. Zvamunotoziva kuti ava vari kuchema hama yavo haina kufa zvakanaka, zviri pachena. Hatisi kutaura zvekuseri kwedhoo. Iwe wanga uri best friend yacho, wakaona matandariro eumwe wako, ndiwe wanga uri kumwa naye, ndiwe wanga uri kutamba naye, saka uda kuti uda kuti zviite sei? Awo akamutsawa kuti kuchinyatsa kubaka kwenyu chabaka, saka muda kuramba chii? Kana kuti uda kuti ibude pavanhu 4 5 haisi nyaya, ndinongotsunhurira futi. Inini haisi yati kuti ibude pavanhu 5, aiwa matondipa nyaya yacho mochindidini manje, mochindiranga kuti zvekuti nezvekuti ndinobvuma, handingamborambi. Good. Aiwa yakanaka. Haisi mhakaba. Zvazvinoita manje sahwira ndezvekudai. Inini magadzirisiro tinoita nyaya dzakadai kuno kuti akumaoko edare tambosiyana nekwatatiri tega tega. Zvino kana taapa dare manje, kana muri kubvuma mhosva yenyu mungoisa dhora kuti ndinyengerere sahwira kuti ah, shamwari tatambira nyaya, ndichione kukuchemerai kuti zvino kutadza kwakaitika uri udenyi, tione kutakura mutoro, ndomiramira pakati pemutoro kuona kuti wadini wareruka here. Handizvoba mungobvisa dhora muindipowo dhora tiisa apa yekubvuma ndaa yenyu, oi dhora rangu iri gwendere, tochiona kuenda mberi. Dhora mungonipa muitaura masoko enyu, kana muri kubvuma mhosva mwamataura kuti ewo ndine nhingine, ndobvuma mhosva yangu yekukutadzira kwandidoita Gideon nhingini, imi ndimi muruziva kutadzirana kwamakaita, kusazoti ndini ndakufundisa ba kuti Mhosva yangu kukutadzira uko ndakaita. Ndiwani mufi wacho? Taura ukundiziwa. Mbomira ikadi. Mbomira chamwari. Uchamumhanyise maningi bachemberawo zvomwe wako shamwari. Handiti yange iri shamwari. Inini ndaimuti bwefe bwefe kutsvinya uko taiti. Bwefe. No problem. Ndiro renyu zvebwefe rekutsvinyirana. Handiti ani dzinoki here uyu? Renyu rekutsvinyirana. Mira. Bwefe iya yekuti ani rako. Inini nditi gandari. Aiti ani? Gandari. Gandari. Gandari bwefe na gandari. Oraita isi mhaka samwari. Sisi tinoda kuti tibatsirane. Zvino mabvuma ndaa ndizvo baba. Ndabvuma. Chekutanga ndisati ndaendesa nhenda murandu uyu kuna sahwira, chisumaiwo mhuri yenyu kuti ndiri kubvuma mhosva yandakaita kana kuti yandakapara nemaoko angu. Taurirewo mhuri yenyu nemwoyo unoda. Munodairawo mubereki wenyu mutendei. Ayo kamhururu hedu uko. Chandafarira chinhu 1 wasevha wamwe 50 80 90 100 vanhu vanoseka hawo, asi takutogadzirisa kuti zvinhu zvidini zvipere, toenda pamwe. Handizvoba, hazvina kutanga iyoyo basawira. Handizvoba, hazvinakidziba kuti tiri kubva kuno uyo ofirwa nemwana uyo odai uyo odai nemwana mwana hoi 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 hoi, hazvinakidzi. Anotobvisa mari inokwana uripa ngozi ari 1 arurapisa mwana nezvinhu zvakapusa. Handizvoba, tatenda mudhara. Mukoma Inoki, iyi nhendamura ndiri kubva kune munhu akakutadzirai. Ari kuti ndabvuma mhosva mukoma. Kwai kwakurumbotomuka tomukawo kunobvi kwenyi kwembocho. Mbocho ingomboto wewe wewe kwazipapa bwefe na gandari zve. Unoziva mukoma ka, zvinoitika kana watadza munhu unenge watondobata bata petse petse. Nda unenge panenge pabhenda. Kukanganisa sahwira. Ndaombera ini nosahwira kukanganisa. Kwai omberawo shamwari, ndatiombere kukanganisa shamwari. Ndinokumbira ruregerero. Uitaurawo kuno umwe wako kuti ndiregerere usahwira. Ndiregerere shamwari yangu. Kukanganisa. Nedzinza rako. Ngasaregerere iwe wega. Ehe, chikumbirawo futi kudzinza kwako kuti ndiri kukumbirawo kudzinza kwako. Vakomana. Ndokumbirawo ruregerero. Unodairawo wabereki. Kutenda. Zvinowanikwa mudhara kukanganisa. Kunowanikwa. Handizvoba? Kunowanikwa. Isawira. Pamusoro. Ndisati ndasvika baba, waikwa mambo wandinaye panapa ndiwani? Ndini baba. Ndinosvikira kwamuri. Mambo Mutasa mabhinya ngekwa mambo wanhu kwawo wafi pamambo. Mwana wenyu ari kutenda kuti ndinotadza. Nenda murandu yake iyi. Kwai ndakatadza saka ndichada kuisvitsawo apa obva azopinda una baba vaenda kobvuma nyaya yawani yake. Inini handidi munhu anoti pinduke ba, ndingoda kuti kana zvakandikwidza so tinobva taenda tese bva taobvuma pana mambo feya feya, nekuti vanhu wane mabasa aya wanopinduka pinduka fanika wana arwavi. Saka kana tafunga kubvuma ngatibve tabvuma kuti tapinda mudhibhi vatati kobvee birigalo kuranga kwangu ine mubaryi ninge ndapedza basa tochichirongerana manje kuti sahwira ari kudini andizvoba. Saka ndochikumbirawo ndisvitsewo kune mwana wangu, chisvitsai kuna sahwira wangu. Ndauya mwana wangu, mutadzi wabvuma zvitadzo zvake awarapwa. Inini ndiri mambo Mutasa, ndinokumbira kuti shungu dzenyu dzichipore. Ndatambira mutesi uyu wenyu, ndosvitsa kuna mukoma wangu James. Yangeno ndokumbira kuti mhuri ichigare zvakanaka. Tazwa murwadzo wenyu wemamuinawo, asi ndakukumbirawo kuti mochitaura zvamuri kuda. Chisvitsai manje abate ega mutete wake, ochisvitsawo kuhama dzake. Chitambira apo chisvitsawo kuhama dzako. Hausi muripo ba, hausi muripo ba, asi inini chapera ndokumbirawo. Chisvitsaiwo kuhama dzenyu. Mwana ungarongoramba wena takubvuma nyaya dzako. Wamuona mukomana angari kutenderera wena? Murume mukoma abvuma nhau dzake, tenderedza vanhu kuti kwai ndiri upenge inini. Murume ona uyu ndisina mhosva. Ndazviona. Tambira henyu mukoma. Tatambirwa, tingoomberawo. Dai udaramba kutaura nesu airamba kutambira nhenda murandu. Pamusoro sahwira, nguva yedu ishoma, ona tingonaiwa nemvura tiri pano. Wakuru wangotaura kuti abvuma utedzi agwa handizvoba. Inini ndandoda kuti kutadza kwakaita sahwira wedu iye uyu uyu shamwari aivi gandali, ndiye gandali zve ndizvo gandali ngodaira gandali woye. Kutadza kwakaita sahwira wedu ndiko kwatinako pano. Zvino tinganaiwe mhuri yonaiwazve pamusoro pekupfa uitambudzika uishungurudzwa. Chingoitika nyaya yekupfa kwemunhu haindobvumi fanika sadzaba. Wangomboramba fanika muswe wembudzi waikwira mugomo waikwiningwina, ndizvo zvingoita mabhinya. Mabhinya angonetsa mwanangu. Ukaona nyaya yekuzoti sensere wati koripwa unenge wakwira nekudzika, wauraya wauraya zve wanoipera kuti Ndada kupedza zvipfuyo zvese kuti ufu uyu, ndada kumupedza wazukuru wake iyeyi uyu ungari undirasirira kwababa munini wake iyeyi uyu undirasirira inini. Right. Yavangeni. Sorry. Yavangeni. Patadzika. Chikumbiro changu ndechekuti sahwira utaure mutongo wako wauri kuda iwewe, kuti kuura kukanganiswa kwawakaitwa kuisirwa muchetura uidini uiwopedza mhuri yekwababa munini isina mhosva. Sorry, ndandiri kukumbirawo kuti utaure mutongo wako. Nekuti mufi hatimuchajiriba, mufi ndiwo unoziva kurwadza kwekufa, handizvova? Iwe unotaura, hama dzako dziri pano, vana baba wako ari pano, unotaurawo zvauri kufunga. Kana uda kumboti mwinyi mwinyi nehama dzako pa 2 minutes, unokubvumira umboti mwinyi mwinyi wotipa mutongo. Kana uda kumbobvunza wana mukomana nababa, zviri kwauri, asi iwe ndiwe nechipanga chiparure ndawa, ndiwe akakanganiswa, handizvoba? Ndiwe unotaura, ndiwe akaurawa. Kukanganiswa kwawakaitwa kuti uri kuda mombe ngani mazuva anaya kuchaendesa mukadzi hazvichaitiba, wanotswera wako. Ha? Ngauya ngodzo, ngauya. Aripi zvemukadzi wako? Ngauya gara uya maitako. Wanga wakatopiwa mukadzi? Ndakaroora kare nini, ndigurire nini. Mukadzi wangu ndandinaini. Mukadzi wangu akasara achiuda murume uyu. Iye kwakundigurisira imbwa iyi. Iye wake nemota. Ndiye mudzimai wako uyu. Mukadzi wangu. Umuona akabvuma bhinya. Arumboramba nyaya dzaro. Uruone. Sorry, sorry, sorry. Wakasiya mukadzi ani wana wangu? Kunditenderedza inini. Mwana wangu wari kuvhiringika uri padi mai. Izvozvi mwana wangu uri kutenderera so. Mwana wangu aida kudhirikiwa mumugodhi inini. Nekuda kwake imbwa iyi. Aripo here adimai mwana wacho? Uri pana. Unoona bhinye ndorakandipfudza unoona mwanangu mwanangu ari kuitwa kunge anopenga uyu anodhakwa mupengo uyu aida kutoisiwa mudoro iyeyu uyu. Alright, tichengeta mwana wako. Tazvinzwa. Takuti kubva izvozvi izvi nyaya yako yakugadziriswa. Ngazvitipere. Mwana wako aitawo tusvinu. Uri musango akatanga afonewa asvike. Mwana wangu ane makore asingazikani kwaari ba. Nekuda kwenyaya idzi. Alright, ticharonga ipapo. Inini pandandiruda ndepekuti utaure mutongo wako sahwira. Tione kuti tinoyanana nevanhu ava sei. Tiwape mutongo wako wekutadzirwa kwawakaitwa. Tozochiona kuti tioende kwamambo taane rimwe takuwirirana. Urodima binyariswe. Nokutaura kuti aiwa. Nditaurire gandange. Imimi munotaura mega sekuru. Ndinotaura. Zvanenge ataura ndotaura kuti aiwa. Zvishoma kana kuti zvakakwana. Aiwa, mutemo unoti ka imi munofanira kuzvitaurira zvichibva pamuromo penyu, tozopira vamwe. Akachaja ari uyu kunonzi akachajirwa nemupenyu. Imi mamupira henyu zvirango, zvirango munofanira kumupira maipadzura ndimi, nekuti imimi ndimi makafa. Handizvoba kuti mati ngani ng'ombe tochitangira ipapo manje kuchitseketedzana kuona kuti kusvikira tasvika pazviri kuendapo. Kuda 12. Kuda mutongo kubva 12. 12. 12 mombe. Aiwa, iri kunzwika. Tainzwa sana. Asi pagumi nembiri dziri dzamuri kutaura sahwira, ndiri kutarisira kuti tinenge taakubva taisa nedzemukadzi kana kuti tochipatsanura kuti dzekufawo kwenyu idzi dzemukadzi idzi, kuitira kuti zvitirerukire. Uye kufa kunorwadza. Munhu andihukuba, munhu andofiba maswere akandipfudza, akandinupfudza wake wake unaye ari kunakiwa newake. Takumbira rugerero yaya ngeno kwakanganisika, kumbira yaya ngeno kwakanganisika. Mune mbiri tabvuma, hapana munhu apokisana nazvo. Tatokumbira kuti regererewo. Andibvipapo. Hatina mbotidzikisa kana tikwidza. Tokumbira Alright. tiregererewo. Ndazvinzwa. Pandine mubvunzo napo ndichataura nawo pagumi nembiri. Handisi kuona mutongo wacho wakashatawo uri pari nani, asi pandane mubvunzo manje totiwana nadzo 12 kuti iwe usimudzwe kubva uku kuti uende kwahambira, pane zvinodiwa kuitwa patsika dzedu dzechiwanhu, madoro zvetse mafambiro anoita dare rekuripwa, handizvoba? Musumo wekupinda mumusha mako kogogoi yako, handiti ndizvoka? Ndiyo unenge wakupirawo wanana baba nana mukoma kuti aiwa kutatsika da kupinda mumba, wopirawo wana mukoma kuti mukoma wanoti panotiwo pakadini, handizvoba? Tinoda kubatsirana, tobva tati mabiko mhamba yakosha, ungoda kubikirwa madhiramu mangani, dora pfange mhamba dzevi angofanira kupika mangani uyu. Kubikwa marongomuna. Marongomuna. Mairi. Ndosambira hangu zvendiri. Mairi emagwere, mairi enjera. Eh. Eh. Tondolingana mai wa mahuho, tondolingana mai tinyore, tondolingana mai wa mahuho, tondolingana wotera gwara, tondolingana mai wa mahuho, tondolingana muti wa makadya, tondolingana haiyere iye, tondolingana. Ah? Ah, ngoma yemanyika. Ehe. Mbocho yembudzi apa. Mhm. Zvakanaka. Wana baba madhiramu marongo muna handizvo ba ini handiri kuona adonyangara beini fo Sawira wangu. Ungari sawira. Maitomwa metsi Ndazoshamisika. Mudokani nenyime apa pasina nyaya yakamukadzikadzika switi switi here apa mamurukani mudozokanire Iye ndiye ngataure, ndiye anga ine chaangarwadziwa ndicho. Imwe bambo imwe mudozokanire nyina bambo iyo. Tsanangura vanhu vambozwa kuti chii chakaitika. Hazvingamboziva munoziva. Vati ndake ndawa pachina baba ngaatsanangure. Mama ambogumburisana here mamurukanira musikana? Ah, munoziva padoro handingambomuyiba padoro hazvizivikane kuti kazi. Mundondotadziranawo mbichana bva wandoti onzwi pachai panyainyai. Ngataure ipapa ndopadozwa vanhu vese ipapa zvaakaita. Zvino zvazvinoita mwanangu kana tabvuma mhosva mambo waita kubvunza mukati kuti ko zvakadini handizvoba? Ndizvo chaizvo. Haungoti ndakauraya obva wanzi wakauraya sei wati haa mheno padoro apa tinotaura nyaya baba anotobasawira. Saka tinoda kubatsirana kuti kuti pauchaenda kumberi zviite zvakanaka handizvoba? Makaita nasenyi mamagumbura nenyi kana iri nyaya yemusikana tingotoda tatukanira musikana tichada uhwandenyi bambo chikuru chacho tabvumazve. Hapana chota baba. Muzvino mudo wemunhu kuti muzoisirane muchetura yuyu kuti muzourayane kuku nyaya yanga iri yenyu yamudourayana anga ambokubhowa here mama ambotukana here mama ambowengana here nyaya yanga iri yenyu. Munoziva zvepadoro hazvingamboti kazi ndingamboite kuti kazi. Ndekuti iyo taidiniwo taindoti kataika iyo zvibhakera zvaita. Tonyarako ba. Okay. O maimboti mukamboti bviringane zvibhakera pazvamuka. Mamambochayana tatata. Ndiani ainerwa manje iwe naye? Aini ndaimunera. Iwe waimunera. Akakutaimira wobva akuchovhawo futi. Ndichovha. Uibva wambotizawo futi. Gandali! Ukati chuma chiwandinetsa ng'o. Aiwa gandali zvingowanikwa. Asi mudhara iye mukomana uyu tingaipedze yedu mumusha menyu mune wamwe vanhu watemwa nenyaya iyi wasina mhaka. Ndaona futi wari kuuya muchaita hurukuro nawo ndati rega nditi de pachikuru patichiri kundinetsa manje sahwira. Ndaona iwe wambotorwa kuita ushamwari nevanhu vemabhizimusi iwe usina bhizimusi. Pati paushamwari hwekumabhizimusi apa ndashaya kuziva kuti ko muri kukwana papi? Ha, imi muri vemabhanana ko vemasitoro avo ko muri kudyidzana papi ko zvamunenge maimboita tsika nditsikewo? Ah, hero zvonzi ah, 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 kumabhizimusi ah, ngatimbopedzei tichazotaura asi anyayaya nokuti dunhu iri ranga risingadi kutaura chokwadi asi raitozivikana maunga-unga kuti e munaona moto uyo magetsi. Handizivi kuti magetsi enyu anga ari magetsi echii. Ini handinyatsozoziva mambo Mutasa kuti wanhu enyu ane magetsi api asi ndozvitaura nyangwe yedu vanozviziva nyangwe vana vacho vanozviziva. Nyaya iyi yakazotanga kubatika kare asi nyaya yanga yakaturwa mukati meimba iyi ndokunge yakagadzwa mukati meimba iyi ndokushungurudza maningi mukati meimba iyi zvisingaiti. Achitaura achitaura asi maidzoka momupa mhaka. Asi sekuru akauya achibata pamwana achimuonesa achimuonesa nanhasi ndiye anoramba achirwa hondo svika tasvika. Muridzi wedzinza ari kuramba kuti dzinza rangu haringaperi. Haringaperi nemhaka inoripwa. Ko makaisa tsvina mukati memhuri yangu. Ko muridzi aitaura kuti musazorombe. Ndo mutemo werudzi rwenyu imimi. Musazorombe kana kubata chakaipa mhani warume imimi. Ndo rudzi rwenyu zvarunotaurwa panapa. Ah! Sadaro. Kune mhaka uku nevaridzi verudzi nokuti zvamakuita handizvo zvakasiyiwa rudzi rwuri. Makasiyiwa dare rakanaka, imi makuporonga mega. Ngei? Ngei? Maria ari kupi? Ha? Oh, oh. Ndakutaura ndega. Hatichadairani. Maria uripi? Maria. Maria ndini. Umezinza Maria uripi? Ha? Ari kuponi mari yeniyo. Ine ndiri mubarwi ime muri manyika. Mari yeni uripi? Ari kuHarare kumurume wake. Ha? Ndiani wenyu? Nhau yanga yambodeketerwa pamusoro pemwana iyeye. Imba yake ikanga yazunguzika so yakazopona nekona. Bye bye. Ndati ndikurowe nezita. Basi. Kawani go. Ndangwa ndikurowe nechi? Nezita. Uone kuti nditese here. Musadaro. Chiremba imboendererai mberi tokombesa. Mumbotiedzerei ichoga. Ah, iri ra Kumbira tisunungure dzidza. iri ra renyu remumusha. Tokumbira chiremba tisunungure dzidza. Zvino hazvina kutimirira mushe. Tine wana wasiri ku Mune nhau iri kunetsa mumba menyu. Chokwadi taku. Vana venyu vakuita sekuti panzvimbo yekumwa mhamba iwo wakumwiwa nemhamba. One. Chokwadi. Moti madrug stereki. Chokwadi. Hawachambotarisi kuti uyu mubereki wangu uyu. Chokwadi. Ndinofanira kunzwa. Anoti kutarisana nemi munenge muchiita bere nemunhu, mbudzi nebere. Chokwadi. Zvokunetsai kuti ndakaendesawo form 4, ndikaendesawo kuyunivhesiti. Ndizvo here izvi? Kwaini baba wacho anidaro sei? Kuda kuwati Wabereka sori yenyu. chabuda hapana. Handisida munhu anotora vhidhiyo pano. Saka hondo yakadai iyi Ndikakubata chete ndinokumbira for kuti it. muigadzirise Tapedza nini? Asi chazanyangarira nekunakira dare remusharukwa munotanga kuribata nhasi. Makambogara pasi serudzi mukada kurichovha pakaita mabhecho ese mudzamusoro wakapidiguka. Ah, ona ndaku. Ah, sorry. Comrade. Ugo. Titese. Muri apa here? Muri apa here? Ha? Ah, muri kunamata asi haa Ukristu hapana bapo imwe. Muchazombochena maendesa izvi hapana bapo. Ukristu usanita haiwawo. Hapana Jesu nekuti hamusi kugona kumutsana ba muchifambirana mudzimba dzenyu. Saka Mwari hapana. Muri kugona kudzivirira uyu wovhara yake mhuri, uyu wovhara yake mhuri. Pauri uvhara yako uri kukandira kweuyu, uchivhara uchikandira kweuyu. Saka muri kuitei? Jesu wacho aripi? Wana wacho anobatana sei? Hapana. Siyanai nazvo. Batanai semhuri. Batanai varume. Batanai mukunde mazwa. Kune pwere dzakupumuka nenyika. Kune pwere dzaita kunge ng'ombe dzaenda kumapaini kuenda kuenda kana kudzokera kumba. Wamwe wando wakatumba twakundoita tumatongo turi kugarwa nezviremwa nemwa hadzoki kumba. Waroora rupera kutwa yeke come on, come on, come on. Ngandariso ngandariso. Moto magetsi. Aiwa mundiregerere. Chokwadi. Chokwadi. Munandiregerera haa Chokwadi zvapera. wachangoenda ichocho chakutaura. Hayi ipapo ndiregerere mudaro. Tiri kufamba tese. Handizvoka? Tiri kufamba tese. Kana tazopedza iyi ka tobva taenda kwarori ka kwawakambobatsirwa kuya kuya. Kwarori. Pakutondera. Rori unomuziva? Unomuziva? Ndiani Rori? Ndiani Rori? Chokubvunza wangu. Ha? Alright, bye bye, zvakwana. Tinozotaura kana takumusha. Ngatimbotambei neiyi vani. Handizvoba. Asi pwere dzako dzadziri kuti dai tambotidzikisei geji kuti zvinhu zvinake. Asi nguva yedu manje nedenga ndinonga unoda kubatsirana neni wairi watatu waoda kuita futi mwenyi mwenyi dzine nharo fanika so. Handizvoba. Asi iona kamusharukwa iyi indaa yapinda mumba kwekuenda hapana. Asi wabvuma hako mhosva yako handizvoba. Saka takuda kuti muchiende kuna mambo. Ndizvo ka? Tonobvuma kuna mambo. Ndizvo? Munonoti chii kuna mambo? Ndabvuma hangu. Mambo vanobva vakubvunza mwanangu zvakaitika here? Wati Ngoite hunde zvakaitika. Zvakaitika senyi mwanangu? Mbotaura tivi. Famba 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 nebhora, famba nebhora, famba nebhora. Ndokuona kuti utoende so. Kuti kuti nyaya iyi itonzi chende mogadzirise kumba. Murume wako amambo. Mambo anobva ati zvakaitika sei mwanangu? Taura tinzi. Famba. Mishonga. Good. Wanga une mushonga wenyu mwanangu wawakaisira munhu. Taura tinzwe. Ha? Ndewegarwe here? Nguva yo kwaioneka wegarwe ka. Nduru yegarwe here? Wemakonzo here? Twenye here? Amen. Wanga uri wenyu mushonga. Mamundori nemushonga basi. Wanga uri mushonga takapuwa kuzi kari ngewenyi ngewemusana ngewemusana. Alright. Saka ndiwo makamaisira uyu. Ndobva ndaisa umu inini ndandoda kutomwawo. Asi imi hamuna kuzomwa apa. Makabva maisira upi? Uyu. Ah, alright apa kana. Anditi manzwa matandarira akaita hama yenyu. Anga ane mishonga yemutsana wanga unzi ngeyemutsana wanga unzi ada kuzomwa yasiyana kuzomwa apa. Kubva isira uyu bva amwa. Umwe bva adini? Bva Tiita tiita kuti tiita ndiko kutaura kwacho zvepachikuru kuti idimbuke. Tichada kuendepi? Uri kuti tichada kuendepi nedzoma kani? Radimbuka makumbo hapachana kwatichaenda. Saka kana zvadai sahwira tinotenda. Nyaya imimi wedzinza takuda kuti tigare pasi muchichironga. Handiti ndizvoka? Zvamuchaita tabva muno mutakupinda muna mambo. Tonobvuma mhosva yedu kuna mambo. Ndizvoka? Tabvuma kudare ramambo. Nofunga pamwe mambo anoti chiendai mogadzirise. Handiti ndizvo? Asi mukugadzirisa pane pataurwa nasahwira uyu. Pane zvinhu mishamho yamambo yemisikanzo yamakaita munyika make yamuchasangana nayo. Toipe yeyo. Handizvoba? Ichadiwa. Handizvoba? Newashakubatsirai basa iri kuti tifambe zvakadini? Zvakanaka kuti tinyatsotsika jekunje tingomana kuti tsika. Mishonga yengozi kuita sei? Kuripa. Nharo hadziwaki micha manzwa magogo. Ndiye murume wako. Hanzvadzi. Bambo wangu Jesu iyi. Akomana. Saka mabhinya haleluya. Ayo ngatidairika makasununga mabhinya haleluya. Haleluya. Ngadaireni makasununga imi. Haleluya. Haleluya mabhinya. Amen. Eh, atimbonyariba nekuti ndizvo zvatipo. Tatoda kugadzirisa. Pamusoro iwo atangwena pane vasipo tiri todini nevamwe vedu vasipo Good. Takawamirira. Hazvina mhaka. Ndo basa ramambo iro riri rekubata ng'ombe dzese dzinoramba kuti dzipinde pai mudhipi. Nokuti uyu abvuma uyu. Taura kuti bvise tsvina mumusha. Pane kuramba kwekunge une sakire mbanje. Uri utya kuenda pamapurisa nekunge udochena. Nevamwe wangonyepera kuti afanika wapostori wasiri wapostori ba. Wanyepera chikristu wasiri chikristu ba. Nokuti kana uri chikristu pamariro enda. Kufa kwemunhu uyu. Gadzirisa nyaya ipere. Handizvo here? Ndiko ukristu. Asi ukaona uri kuramba zvinhu zviri pachena zviri pamhene munhu mufi amuka ari kutaura waungonoziva mubhuku kuti akapiwa nehama yedu. Hama yenyu iri kubvuma. Iye bva kuti kiringini bva kuti nekuti ndiri mukristu. Hausi mukristu hapana zvaunenge uri hwanda. Idiko. Asi handi yega ba uyo ane nyaya mumusha menyu. Nyangwe kuwadiki kwacho kune masoko bye bye. Aiwa ndingozi angubate. Zvimwe zvacho hazvizoiti kuti ndifukunure baba vanahambira waripo. Izvi ngezvekumba kwedu. Ndingozopera kubata tuma yeyo yeyo. Hazvizoiti zvakanaka.